Madzibaba totanga kane kuti happy new year. Aiwa makorokoto edu tese ati vamwe tiri kupinda neginya chai. Sei muri kuti muri kupinda neginya? Kupinda neginya because mararamiro acho panyika kurarama nenyasha. Ende zvakuda kushinga muZimbabwe. Nani munoona. Ndichasa Madzibaba nguva yapfurai maiti kansela wenyu wekuguruvo akapinda neTsekwende. Zvakafamba sei ipapo? Yes. Ichokwadi chakaitika. Ndivunga vanhu makazongona ndakukandawo pamasocial media kuti tibatsirikane. Because social media iri kutibatsira. Zvakaitika ndezvekuti pambari pa Christmas. Zuva reChristmas iro rapera zuva 25. Mukomana uyu akasungwa chinzi public drinking. Asungwa kudaro. Ini ndakazviona nevamwe vangu. Ndivunga vanhu vese vanga vari pabhawa vakazviona. Kuti munhu ari kusungwa ari 1 vamwe vese avadi vasungwa zvakakachamadza vanhu vese but pakazotera vakomana vefazi vakasvika vakaspreya mukomana uyoyo kanzura wedu uyo kanzera wedu uyo kumeso ndifunga mapepa spray kana kuti chii hatichaziva because akatozosvika kupolisi akusatoona atori bofu animona saka isitatera ikoko semazuva ano kuri kungoadaptwa vanhu ka zviri kuitika zvakawanda. Unoziva ana chidhakwa chaakachema honorable chidhakwa akatochema akatoshauta anobatsirika sei vanhu vachiona so munhu achitotorwa achitokandwa mota nemwe ndibatsire pakashanu batsira but isusu takatoshinga nevamwe vangu vakandiperekedza tikaenda kupolisi ndikasvika kumapurisa ndikati mapurisa ini chandainga ndichokuti chandasvikira muno mupolisi ndoda kugutsikana kuti munhu ari mumaoko emapurisa handisi kuda kuzonzwa kuti munhu akatorwa nevanhu vasingazikana hazviiti izvozvo mapurisa munochava nechekupindura ndivunga pavhidhiyo racho rinotobuda ndichitokurukura nemapurisa mukomana akagara kuseri asingatooni animona kusvikira nyaya iyi yakatitendera pasocial media neusiku iwo akatozobuda kumapast 2 dzeusiku mukomana wacho abuda ndikatomutora futi vhidhiyo because tinenge chida zvinhu zvinombo kuitira mangwana because unonzwa vakutaura nepangu kuti vakabika nyaya saka ininika foni yangu inofanira kutogara ine moto all the time izvo zvinhu ndikutoti kana vanondibatsira vanotonditengerawo kana power bank chairo power bank rinogara rine moto because foni inofanira kugara ine moto because foni ine basa because ini ndinofanira kugara ndichichengetedza evidence inokosha kutora evidence kuto kungotaura ini ndinotaura ndichitora evidence kana imimi kana unotondirova ipapo ndinotongotora vhidhiyo kuitira mangwana kuti aiwa ndakatororohwa namukoma tapfuma ndinotozvitaura ndichiburitsa futi umbo hwevhidhiyo so ndo pakanakira social media mazuva ano iri kutibatsira ende zvakatoitika zvamukaona izvozvi zvichiitika so takatomubatsira zvoda tisina kuenda kupolisi mupana angade akatotorwa nevakomana vefazi akaitwa zvakaitwa pamwana Masaya akaitwa zvatikaitwa futi paipa patakakurumidza kufumura vanhu pasocial media nokumubatsira nokumurwira kumapurisa kwacho so zvakatotibatsira zvakasimba. Mapurisa vakazomuchaja here pavakazokufonera kumatuva vachituya ndakamufonera nozuva raiti akasedzwa kumapurisa achinzi nyaya yakoda kuti itwe sei because nyaya yaakuzikanwa nenyika yese ende vakasaitorera matanho nyika inobvunza ka vanhu vanobvunza kuti kumunhu akaspreyiwa chii chakaitwa nemapurisa because vanhu vacho vakaonekwa ende mapurisa vakavasiya because paakaspreyiwa ka vanhu vacho vanga varipo padhuze nemapurisa avo vakatosvika vakaspreya munhu akasungwa nemapurisa mapurisa akasiya munhu achifamba achienda vacho vaspreya handi munoona zvichireva kuti mapurisa vanenge vachitya kuti uyu ari kusaidi kuZANU-PF uyu ndewetripu siyano titwa akadai weZANU-PF haatitwi handi muri kuona ndo zvazviri kureva because ndo vanhu vacho vefazi maZANU-PF but pavakaspreya munhu wedu haasi mapurisa akaspreya munhu uyo vanhu vefazi vakomana vefazi ndo vakaspreya mukomana ende mukomana anotovaziva mukomana imwe timu yacho handi muri kuona anotovaziva because paakatoti vakomana vefazi Madzibaba ndaspreyiwa ini ndakatobva ndatoudzwa kuti tine imwe timu yanga iri pabhawa ipapo kuti pane timu yefazi yaspreya nhingi blessed bva ndatera kupolisi ndichimhanya so zvinotoitika saka tiringotenda kuti social media yakatibatsira because kuti zvizozikanwa zvakabatsira iye musungwa nekumirawo kwatikaita kuti tichionesanawo nemapurisa
zvakamubatsira. Munogarisana sei nevana? Because vanhu kavanodya sadza vanhu ndiriura nyaya yakatika pabhawa vanhu vemuguru imo munogadzirisana sei? Because kazhinji kugara tikatasa kunyaya dzekumaruzevha vanhu kazhinji vanotogara kana paukama ndisekuru ambuya mai nini muzukuru pamwe nekuti mitupo yenyu yakada kuzofanana munopedzera mave hama nehama. Imi muri kugarisana sei nyange zvedu tichitaura nyaya? Ini ndinorarama zvakafanana ndichidhiraivha mota, mudhiraivha ari kudhiraivha motikari yakari pamberi, defender yemapurisa iri kumashure. Pano indicator left, pari kutenwa left ndino indicator left ndichitena left. Pane da stop sign ndinotomira. Anditika pamarobots handitodarikira ndinomira, ndo upenyu hwandorarama. Ndikangotsaudzira chete bozi nendiri patrack nendakati watsomutsomu kudai vanenge vakatonditsoma, saka handitoda kana kutadzira munhu izvozvi handitodi. Kana ndikatotsikwa ndinototora vhidhiyo kutoti zvibude pachena kuti uyu handitsika handirova handimuropaona because upenyu hwachoka ndokutsomana. Saka dzongwa unoda kugadzirwa nyaya, saka vandotokushayira kuti tomugadzira nyaya ipi. Mazuva apera ndakatomborongwa rape case chaiyo, vasikana vakatotengwa. Totenga vasikana kutoti ndakati naye mumwe wacho musikana ndakatozomudza naiwe ndakatorohwa nevanhu vakutuma ndakasungirwa chidhina uko. Saka handisisiri murume akakwana. Saka uri kuda kuita nini zvipi iwewe? Hanga asvika achitiwo chii musikana? Ndakanga ndatotipirwa dzese nevasikana kuti ndio zviripo. So kurarama inyasha panyika. Plus vanhu munoona vanhu veZANU-PF vazhinji vanosapota ZANU-PF havaide. Vanotera ZANU-PF nokutya kurohwa. Vanomona? Vanotera ZANU-PF, vanonyepera kuteerera ZANU-PF kunge vanoida, but havaide pachokwadi mumwoyo. Vasiyana nesu tinobuda pachena tichinoonesa kuti ina handidi ndinomira na President Advocate Nelson Chamisa. Ende kana kupfeka yero handitombotya kai. Because ndakada musangano wangu nemoyo, ende ndakada President Chamisa nemoyo wese. Anomuona? Handidi zvekuvanza kana kuhwanda kana kudi, ndinobuda pachena zvazviri. Ende ndichionesa vanhu zvakanakira bato redu. Andimuropona? Saka problem yatinayo muZimbabwe ndiye kuda mari zvakanyanyisa. Ukatengwa nemari sekumaruwa uko unotonzi munhu anotengerwa anopiwa mari yekutenga mutoriro guka kuti enda unouraya Madzibaba. Choi common sense. Kupiwa mari sick money yekunzi enda unopisira munhu mumba. Vanozviita vana veZimbabwe. Kushandiswa ikoko vanotozviita. So ndiri kukurudzira vana veZimbabwe kunge vapfana vari kukura mayouth edu musashandiswe. Nhamo yamuri kutamba yamusi kuiona. Even kana holiday yatabva yeChristmas, handisandambona Christmas yakadaro. Hakuna Christmas yakadaro. Hakuna. Waingona vanhu vachitendera sekumapoindi menyu mataitendera kuti tichiona zvedu. Wainotsana kuti vanhu vakaomerwa. Ende vanhu vakaomerwa shuwa. Hakuna zvinhu zvakaoma. Ngoma zvinhu zvakaoma. Tinganyepe tingataure tichirerutsa zvinhu zvakaoma. Ende zvichikonzereswa neZANU-PF ipapo hatido panyepa. ZANU-PF yakonzeresa kutambura kwevanhu muZimbabwe. Saka izvinezvi inguva yekunaya. Tinoziva kuti inguva inouya yavanoti mapresidential input scheme. Vari kupiwa here vanhu kuguru vese zvisinei nekuti uri bato ripi? Good. Ndifunga makamboona rimwe inini zvinhu zvandoita ndineda neumbowo mazuva ano. Mudzimai wangu ndakatombomutsura, mai mwana siyanai nazvo musaende uko. Zvakanzaiwa sekretari wasabhuku auya akatonditi amai mako makanyorwa, amai Madzibaba endai munohora fertilizer. Asvika ikokoka akatorerwa fertilizer akasundidzirwa, mukadzi wangu akadonha nemagotsi. Mavhidhiyo acho aripo, umbowo uripo futi. Hapana marambira vanoita. Because vacho vamwe vanozviti veZANU-PF ndovaitora mavhidhiyo. Handisiri ndakatora vhidhiyo riyari. Ndakatozongora idzodzi wona zvanzvitwa mudzimai wangu. Kubvutirwa munhu womurume kurwisana nemudzimai wangu, kubata mudzimai wangu, kusundidzira, kutora pfumvudza, bhegi repfumvudza. Pfumvudza haisi yeZANU-PF, haisi yeTriple-C, ndiye hurumende, ndiyedu tese. Vanhu veZANU-PF vari kumamisha vanoda kudzidziswa. Havaziye musiyano uri pakati pehurumende neZANU-PF neTriple-C. Kana zviri zveZANU-PF handibvunzei. Kana zviri zveTriple-C ngavarege kubvunza. Asi kana zviri zvehurumende ivo nesu tiri pamwe chete. Because ndiri mwana wehurumende, ndiri mwana womuZimbabwe, ndichizvarwa chemuZimbabwe.
ende tine makanzura kusvika kumaseneti ari muhurumende. Saka tese tiri vana vehurumende. So vanotida dzidziso vana veZimbabwe kunyanya kumaruwa. Mumaguta hamuna problem, but kumaruwa uko kunida dzidziso yakasimba kuti vazive musiyano uripo. Muri kupanzwa? Vanofanira kuziva musiyano uripo pakati pehurumende nemapato. Hurumende tese tiri vana vehurumende. Zvino zvikaya zvezvehurumende zvitenzi wese akasapota masabhuku akushandiswa mamisha secretary ukanyanza kuzviongorora mavillage ese kumamisha secretary ndewe ZANU-PF. Hakuna kwandikaona inini pana secretary muvillage asiri weZANU-PF. Ari secretary wasabhuku. Every village kumamisha zviongororei. Every secretary wese ane chigaro kuZANU-PF. Ndo makapture vakaita kumasabhuku. Andimuri kuona? Zvokutoti secretary anenge achikontrora futi sabhuku. Saka titaziva kuti secretary ndiye anonyora. Mudzimai wenyu akanyorwa sei kuti azonotora mbeu iye sabhuku achinyaza kuti munhu uyu vese sabhuku nasecretary zoti mukadzi wamirai politics zvezve kuda kuchipisana zvezve kuti vakanatsokuona kuti mudzimai wangu achipiswa pakazara vanhu. Vamwe vanhu havachatera vanenge kuti ndinozoitwa zvakaitwa mudzimai waMadzibaba havachatera tripuzi. Istrategy ravanotoita rekuda kuchipisa kuti vanokusedza ubva kuti toda kukupa vasvika kubva kutorera kuti atipe madzakutsako titedzi madzakutsako indetedzi mudzakutsindi chai mamisha. So ndozvavanoita vanhu ivava. Saka havatoziva musiyano uri pakati pehurumende nemapato. Vanofanira kudzidziswa zvakasimba. Saka ndadzwa muchiti imi muda power bank rinonyatsobata moto kuitira kuti mugokwanisa kuti foni yenyu igare nemoto. Ana wiki neuchivhayo vari kuka. Hamuna kubona imwe yakaposta paFacebook kandisandati kare kaitinzwe muri kuramba makomborero. Ina ndaupusa ka handide zvinhu stereo. Inini akatozozviona because ndakatobhukurukura naye paFacebook. Inini handina kupusa. Ndifunga ndakatochenjera kudarika iye. Kuita mari hazviri kuti akachenjera kudarika inini. Mukana wakaita wokugona kubira hurumende. Ndinoona hazviri kuti akachenjera kudarika inini. Winkine uya mfana sire kwandiri wewe plus kana pakufunga chaipo afunge unge inini. Mukana wakaita wokuba. Umbava wakaita wokubira nyika. Handimuri kuona? Ndo akaita mukana wekuti azoita mbinga yemari. Handimona? Kana paakaposta paFacebook nyaya yangu nandinomufana wangu anenzi Cooksman ari paSouth Africa. Tandiri tusu wakaiposta zvikanzi vakomana vakashanda chaizvo nyangwe ndisiri munhu wetriple C asi nditenderei kuti ndivabatsire. Ishona iye kuti handisi munhu wetriple C asi nditenderei kuvabatsira. Uri pachii pamwana womvana kuda kubvisa madziwa mwana womvana iwewe. Handimopaona? Saka inenzi tamba chidembo musi takadi zvedu takabata. Inini ka ndingatopandukirwa kuite kupanduka because tiripusi musangano wandinoda musangano wedu and president chamisaka ndinovada manzwa zvototi danga ari munhu womukadzika nemadira ndinovaita kana mimba ndikatenda katovapa kudhara. Muri kupanzwa? So ana winki nevangarasike because kana paakandiofa zvinhu zvaakandiofa ungandiofe mota mari iyoyo ka tenga mapiritsi uise muzvipatara Zimbabwe yese. Mumanzwa? Because hamuna kana parasite muzvipatara. Kuda kundifadza kuti ndiuye kuzani ndaitoziva kuti kuda kushandiswa zvanisiri zvake wega wewe. Saka ndakamuteya zvangu but ndakazomudza chokwadi yangu kuti no tengai mapiritsi muise muzvipatara maparasite muise muzvipatara ina handade kana mapiritsi acho antohanwa futi because unogona kunge wakatewa. Handimuri panzwa? Moyo chena wewe kuda kundibatsira munhu uyewe. Saka hazvikwanisike kwandiri. Ndakambokudzai pekutanga mukoma kuti nyange ukamisa ndega pana chamisa handisiye. Vakatomboya kumusha kwani timu yana ngonzora vakambodata zvemotikari. Ndakati pana chamisa handidi zvangu kusvika zvanaka ende hatisi kuzomira kusvika tasvika Kenani. Ende ndakambozvitaura tikati kumashure
ndakati president Chamisa vachawina zvine mutsindo ende zvakaitika. Patsoya muri kuona maresults akazoananswa usiku. Unaona? Mamwe maresults vanhu vachivhoteswa usiku. But nekuba ikokoka president vedu vakawina chete zvine mutsindo. Ndi muri kupaona. Nyangwe vakabirwa but vakawina chete zvine mutsindo. Muri kupaona? Saka ininika nyangwe ukanzi watengwa tine dambudziko kubvira pekutanga Morgan Tsvangirai ndo zvanga vasingaoni but pane mukomana manje. Amukomana mawani. Pana president Chamisa mukomana anoona ane chiono. Anoona zviri kumberi musati masvika. Muri panzwa? Because ukatarisa imwe timu iyi yana Ntimbiasi yana Ngonzora ana Mashakada. Muri panzwa? Ana Blessing Chobundo. Ataimbozvifungira taivasaruta tichivati mabhosi edu. Tisingazivi kuti vanhu vari kuparadza musangano wanawo. Kwakaita imwe timu yepakati apa. Amune dzimwe timu dzanzirimo mukati dzakabuda. Vanga vasiri vedu vanga ari maprojects eZANU-PF. But mukomana pana president vanga vakazviona kuti dai vakakurumbidza kupa zvigaro ipo payapa. Ivo one vanga dai vakafa. Kufa kwavo kwanga kuri easy. Vanenge vakakomberedzwa nemhando. Number 2, musangano ungadai wakaparara. Zvekuparara zvokuti hamaizombonzwa inenzi opposition yetriple C futi. Okay. Yes. So mukomana akagara azviona. President Chamisa, that's why tichiti munhu akazodzwa ende chatendera Mwari panyika pasine kudenga chasungwa. Manzwaka? Ndo zvina president Chamisa. Nyango vadii. President Chamisa vachatonga chete. Ende president Chamisa vari kutonga chete. Nyika ino Mwari kudai. Mwari kudai. President Chamisa vari kutonga. Because Mwari vakatendera. Nyango vaite nharo vadii zvese zvavari kuita izvo. Havana kwavanosvika. Because vanhu varwadziwa. Mukoma vanhu vari mumastreet mumamisha. Vanhu vari kurwadziwa. President Chamisa munhu ane hunhu hwakanaka, munhu ane tsitsi nevana veZimbabwe asingade mhirishonga. Dai vakapa signal munyika ingadai yakavhara kai. Munoziva? Nyika yevhara. But munhu anorespekta mutemo, munhu anorespekta vana veZimbabwe. Kunzwa tsitsi, manzwaka? Kunzwa tsitsi nevana veZimbabwe kuti no. Ndinourayisa vana veZimbabwe. But this time vana veZimbabwe ndiri kuvakudzwa ngatimire semuzambangwena. Ngatimire zvine simba. ZANU-PF must go. But vamwe vari kuti triple C yaparara. Vachitarisa mirai inema dzese idzodzo. Mumagrupu medu mune mafazi arimo. Vane magrupu avo futi arimo efazi. Fazi iri kubika zvimastatement zvavanenge vachikanda mumagrupu so. Saka vanhu vakasazvingwarira munorasika. Ngwarirai fazi. Masiyaiwo hatina problem nawo. Masiyaiwo vanotodawo president Chamisa. Masiyaiwo ka havana problem because vanhu vakadzidza. Vanotoziva kuti izvi hazviite izvi. Izvi zvinoita izvi. Izvi tiri kurwadzisa. Even kana mupurisa chaiye akadzidzira basa rechipurisa anoziva pekurova. Asiyana nemuneighborhood. Manzwa asiyana nemuborder gezi. Unorowa chero pawarowa. Kaputitswa ukafa. Because mapurisa vanoziva pekurova, masiyaiwo vanoziva pekutreat. Mubanzwa? Vasiyana nefazi. Fazi vapfana vakatorwa kumamisha uko. Zvima youth officer zvezvi. Hapana kana chikoro chese ipo paya. Kufunga kuponda chete, kufunga kuuraya chete mupfungwa, chihondo mupfungwa. All the time kufunga kuuraya chete, hapana chinofungwa. Ipo paya. Kuti vazive kuti vari kutambura vana veZimbabwe vari kutambura. Havazvifungi. Kufunga kuda kupiwa mutoriro chete. Kupiwa guka. Hazvina kumbonaka. Zvinokwatiri zvedu hatife. Nyango vakadii. Vakazama kani mukoma. Ndakazamwa kai. Kusvikira izvo zvino pane mumwe mukoma wangu andisingatotaurai naye. Akashandiswa neZANU-PF kuti tita mufana wako adzoke mufura adzoke munjanji. Ndakasvikira pakumuudza ndikati mukoma ndimakarasika ndimusingafunge ende hamuna chipo chekufunga. Isusu tine chipo chekufunga mirai tikuudze nyangwe ndiri mwana mudiki. Mupanzwa? Imi ndimi dofo rekusafunga chairo. Because munitaura kuti pamberi neZANU-PF makaitirwe neZANU. Izvi nhamo yega. How many years muchirima? Community kumaminda kwamuri kwacho. Saka avafi vakatigona. Isusu takaruma, takabata. Handisi ndega ka.
nyika yese mamunoona vese vari kuenda kuZANU-PF vaiva kutya chete kuye vamwe vanotya vanotoda president Chamisa. Nyika yese iri kuda president Chamisa. Ndakutaurirai tiri kufamba tinotendera mumastriti tinoenda mumaruzevha tinotaura nevanhu vari kuda president Chamisa but vane kafiye kekuda kungotya chete but pekuziva pekuvhotera vaakupaziva vanopaziva. So inyaya yekungoti vanhu ngavachishinga pakuda kushinga nechione chekumberi manzwaka kushinga nekubatana tikabatana tikashinga president Chamisa vatadze kuenda ku State House. Nyika inonaka 2 minutes 2 days tinonakirwa manzwa tinonakirwa vanhu tikakanganwa nhamo yese. So ngatirege kuda ZANU-PF iri kupedza mabillions vachipa vanhu 4 ndivari kubhene vakawanda. Vamwe vanga vatumwa kuZambia uko, vamwe vanotumwa kuna Madzibaba eShanduko kuti enda unomupa mari. Zvinesi tiri kuiramba hatina insena handitoida inanda papa ndine $3 chaiyo muhomwe handitorina na mari kana uko yane bhiriyoni yako hatitoidi ibvai chete ibvai. Saka tingati chinangwa ndo atonzika interim secretary general vaChavangu achafambira mudenga mufesi uyo munhu uyo yeka even kana vari kufungidzira kuti vanhu veZANU-PF vari kumuda havamude mani ndakukudzai uye munhu achafambira mudenga ende ZANU-PF ichamusvipa manzwaka. Tinana jamba yawo wanenzi yani uyo kuuraya More Blessing kuchitungwiza akarohwa 30 years kujeri. ZANU-PF yamusvipa so but yakasenzeswa neZANU-PF kuti uraya manzwa. ZANU-PF inokushandisa yakushandisa yekutsveta so nhamo yaye kwako ngozi yaye kwako nhamo yaye kwako yejeri mupanzwa. Zvinoitika kuZANU-PF. ZANU-PF inongokushandisa so yakushandisa yakusiya inongokutsveta so ndo zviri pana Tsabangu. Unai kuna Ngonzora haachatombozikana kuti kuna Ngonzora akatsvetwa so vakutamba naTsabangu. Tsabangu next ari kutsvetwa futi saibaba atotsvetwa so izvo zvatotsvetwa so Tsabanguyo hapasisina zvemunhu ipo. Saka isisi tikungokurudzira vana veZimbabwe kuti no vana veZimbabwe mamwe mastatement aya kai siyanai nawo mamwe mastatement iwaya. Saka simba anoriwana kupi bhozi? Munotaura here semusangano kuti ngatite marecords ngatimuzive sena ndimuzive Tsabangu manzwaka. Tafamba mateberendi ndifunga munondiona mateberendi ese ina ndimuzive imi leadership kana vanhu vane vibrant vanozikanwa mumusangano vanomirira vachimira nevanhu vemusangano kumateberendi ini ndinovaziva kona to kona. Tsabangu handimuzive mufesi uyo ende kutriple C president Chamisa havana chigaro chavakaisa chinzi general secretary. Hakuna tiri kuMDC pamazuva angatumburwa kupa tikange tiri kubato renzi MDC riya ndopera nechigaro chainzi general secretary mubanza. But uyeka ane chisimba chokuti anosapotwa neZANU-PF because makosi ari captured neZANU-PF. Saka anotoziva kuti kana chandataura ZANU-PF inenge ichitya because anenge aitotya kutoti vakangosasapota munhu basa rinopera. Majaji vanototya uvai majaji ndo vanototya manje plus vanotomirira command yokuudzwa zvekuita. Nyaya inenge yadelayed bhora rinenge rakatambwa kudhara paipai murikuona because vanhu vanotoudzwa zvekuita makotsi edu ari muno ndo dambudziko ratinaro so zvinofanira kupera gore rino. Imimi separt chikutazai kuti muende kucongress chi munoita maelections kubva kwazikanwa handa kuti interim mubva maita kasubstantive tozaziva kuti pate nyaya kuzikanwa kunzi kana kuti Madzibaba ndosira kuna president Chamisa ndivanogona kuipindura because muri munhu akazodzwa inini ndinotogumirawo kuna president kuti ndiwanozodzo yekutaura kwandiri kuita manzwa. President Chamisa avamanyi munhu aritoziva zvese ipo pai ende munhu akatoronga tuntu wake avamanyirwe ende aritoziva munzwa. Mazuva ekutanga vanhu vakambopopota Chamisa wenyu ngagadzire congress dai akaigadzira paipe bato riri papi izvozvi pamwe dai pasina marecords because secretary uyo ari kuzvitindiri secretary general musangano ungadai wakafa. Number 2 president uda ungadai vakatofa same chida because
timu dzacho dzanga dziripo manzoka vanhu vachona vataitarisira kuti ndovatichapa zvigaro izvozvo imhandu ende vatengesi maprojects futi eZANU-PF muri panzwa saka izvozvo hazvikwanisika. President vanenge vachitozi itamba chidembo mukomana musi wakabata zvake musambonyeperwe apo musambommanyire panhau yekuti kongresi yekuzoti zvigaro kudii zvodai zvigaro zvakatopirwa that's why vakadhileya kupa zvigaro muri panzwa vakadhileya kupa zvigaro ingwani zvigaro zvanhu zvakavakagadzira wani tine macoordinator tine mastreet point person varipo mumamisha varimo mumatauni muno mune zvigaro zvirimo mupanzwa zvavakatoisa president chamisa murongi wemusangano vachibaya varipo mutauriri wemusangano handibaipe pambanafadzai mahe paana mukwananzi muteedzeri ostalos president wedu chamisa zvigaro ka izvozvo tikutofamba zvezvimwe izvi zvidiki izvi hazvaikwanisika because pane zvanga zvichitoitika. Mukomana anenge achiona munhu akazodzwa mukomana president wedu munhu akazodzwa pachokwadi chaipo ka hazvisi zvega izvi izvi hazvisi zvega izvi zvina Mwari mukati because dai vakangoisa kana ndimi mukoma ka dai vakaisa zvigaro kubva pana vice president zvigaro zvakaiswa netimu dzacho dzamukaona dzakaenda nedzimwe dziri kuenda pangadai pachibuda chisvinhu era musangano ungadai wakatofa kudhara havasi vari kutoenda here nekuti vari kuti tiri kunonge taakuraswa aiwa musirimi here nebato renyu muri kurasa vamwe makona kunge ndo vari kupandukira musangano zvazvinoita muri mutanga kuti mukoma zvazvinoita ka tiri mustruggle usave power hungry nawe kuda zvigaro stiri ugaro hatisi kuda ngatimborwisa kubvisa ZANU-PF tozorwisana zvigaro mupanzwa zvino vanhu vari kutoda zvigaro vokanganwa kurwisa ZANU-PF ende vamwe vacho ari maprojects eZANU-PF vanenge vachitotumwa vachitonge vanhu vedu muri panzwa because ZANU-PF yakachenjeresa ZANU-PF inototuma vanhu vanotonge vari mumusangano ka vanopa mari vanototi uyu ndiye chaiye wedu uyu ndiye chaiye wedu uyu apa asiri wedu muri panzwa saka mukomana zvese imomo akapinda akazviona mupanzwa zvese akazviona anantivias paakamuka achitaura kuti ndawe ZANU-PF akanga atotewa chitigu kapa akatobatwa kuseni kwacho kumasikati kwakabuda kutaura kuti aina ndichada zvetripusi ndauda kutera gwara chairo reZANU-PF muri panzwa anga abatwa metsi dzake vanhu vese vamunoona navachadana ngonzura vese timu dzese dzamuri kuona dziri kubuda dziri kubatwa metsi dzadzo nhau yekuda zvigaro nenhau yekuti makatumwa neZANU-PF hamusi vedu isi tiri kuda vedu chaivo chavanofamba napresident Advocate Nelson Chamisa ndo vedu atiri kuda kuti tisvike kuKenani tinavo but hapasiri pengoti munhu wamatadza kuwirirana naye way forward kunyange ari wenyu weTCC kana kuti wichi mukatadza kuwirirana naye way forward makuti iproject yeZANU-PF aiwa hazvisirizvo manje hazvisirizvo manje weZANU-PF ndeweZANU-PF weZANU-PF ndeweZANU-PF vanhu vari kutadzirana mumusangano medu vari kugara pasi chikurukura nyange kubva kumadistrict chako kumamisha totokurukura kuti amana totobatana maoko so very sorry musangano uchienda mberi but munhu akatumwa neZANU-PF kana apirwa mari zvavana ngonzora pana ngonzora paakapiwa mari neZANU-PF achiuraya musangano manzwa mungazvirambe kuti akapiwa mari neZANU-PF mungazvirambe mimi weZANU-PF atumwa chete hazvisi zvekuti kutsvagirana nyaya patinotsvagirana nyaya pepe tinogadzirisana tichienderera mberi vanhu vari kutonetsana mumusangano but vanhu vanogadzirisana handi panobvongana shinda panobuda patani inenzi fisherman unonzwa kubvungana kweshinda but pabuda patani yakanaka inenzi fisherman juzi rabuda zvakanaka umanzwa so musangano vanhu vanofanira kumbokweshana vachionesana but tichidzokera papoint imwe chete yekuti struggle yedu tiwine vani muri panzwa but problem yekuitika inenge iitika ndeyekuti kana wakatumwa neZANU-PF unobuda wega pachena hazvimbotora kana kunetsa because izvi zvina Mwari mukati handimopana zvina Mwari mukati izvi kana wakatumwa neZANU-PF kusanzwa tsitsi nekutambura kurikuita vana veZimbabwe kana Mwari vanofara nazvo kana ivo vadzimu venyika ino vanofara nazvo kutumwa neZANU-PF manzwa
kutambudzisa vana veZimbabwe. Mwari havafari nazvo. Saka zvinobuda zvega pachena. Because mafundisi, mapasta, mabishop vari kunamatira nyika ino. Vamwe vanhu vari kutsanya 3 days vari mugomo vasingadyi vachinamatira nyika. Manzwaka? Kuti nyika inake. Vanhu vari kunamata mufunza kuti mafani nyika iri kunamatirwa kai. Vamwe vanhu havasi kudya muZimbabwe. Vanhu vari kunamatira siku nesikati vari kunamatira nyika. Iwo ndopoda kutumwa. Kana kuti inini ndeti ndini Madzibaba kuzoti regai ndinatsotumwa ndinatsokuuraya musangano. Madzibaba unopera kupera so. Mark my words. Ukaona uchida kupera pa politics. Buda mugwara ra President Chamisa. Kana uda kushora President Chamisa. Unopera sesipo so. Kana inini zvandiri kunze Madzibaba wangu unopera. Ndinopera so kupera kuita munhu womanga so. Pana mwari utaura vachiti but inini handide inini manjika ndicharamba ndakabatira pana President Chamisa. Mbiri yangu yeMadzibaba ineramba yakangodaro. Ndakukuudza. But ndikangobuda mugwara chete. Mbiri yese inopera. Manzwaka? Even simba randinaro reMadzibaba rinopera. Uita chimunhu chemanga so. Nekuda mari. Hatide mari kusvika pa extend yakadaro. Ngatinzwe Tsitsi nevana veZimbabwe. Manzwa nyika iri kutambura. Nekuda mari, ndodambudziko riri kuita vamwe manje. Vamwe vari kuti vachamisa havasi kunyanyita effort yakawanda kuti vajobskala vaburiswe. Mana president vazama man, musanyeperwe. Muda kuti aite sei? President wedu muda kuti aite sei? Azama vanyorera tsamba kusadhaki vaenda vadi vambo vazama nepavanogona. Havana kana pfuti, haana kana banga kana uta nemuseve chaiwo. Dai anazvo ka president wedu akatonobvuta jobo. Nimadira anoita jobo President Chamisa. Musanyeperwe vanhu vaiva vanodanana. Jobo skala ndinenda nchivaona kuchikurubu. Jobo skala anoda President Chamisa. Okay. President Chamisa anoda jobo skala. Zvese zvinenge zvitawa pa musanyeperwe. Okay. Indozviziva ini. Musanyeperwe. Ende President Chamisa kusatosimba kwe munhu angada atosimba. Kufunga muwake kufunga jobo skala kwe. Pozi anigara nepfungwa. Mubanzo. Munhu ane load yepfungwa but munhu akashinga. Zvaari kuitwa anorwiswa nevanhu mangani. Ari munhu wani. Amboitirwa izvadi but ari kuramba akamira chete. Andimuripona. Musanyeperwe neyaJob Skara. President Chamisa vazama nepavanogona. So izvi zvaakuda sadhaki. Bozi nyanza cho dziri kutaurwa nesadhaki. Munzumbu pasuma social media. Andimuripona. But nyaya hombe iripo ndiye kuti zvabuda pachena kuti ZANU-PF ine utsinye. Ine utsinye because vasikara havana kana mhosva yakapara. But varimo kuchizarira. Vari kushungurudzwa. Andimupona. Inini chaiwa niwe ndakada kukwanisa 2 years ndichakota ndichakapera mai pandika remove from remand pakoti parotonrwa. Iri nawo yechimudhuri chambu yani hande. Akana ndimi common sense ndibva kuguruwoko ndiye unodambura mbuya nehanda. Akana ndimi iva mbuya nehanda vachivaitadza kuya kukoti kunopupura dai vakauya padhokuka vetsumudza ruoko rworudyi ubva wati Mwari ndibatsirei chokwadi Madzibaba eShanduko aida kundidambura mutsipa. Ini kana kujerishwa ndaifamba netsoka dzangu so kunozvivharira kunopinda ndega mujeri dai vakapupura vega kukoti ambuya nehanda. Zvinonyadzisa zvinoitika muZimbabwe ende zvinosirisa. But Mwari nevadzimu vemuZimbabwe havachada ZANU-PF because ropa radeurwa ranyanyisa kuwanda. Hazvisi right zviri kuitika muZimbabwe izvi. Hazvina kunaka izvi. Sesa hatimbotya zvedani. Isu vakatoti uraya kudhara. But Mwari vaneni ende Mwari vakaramba kuti ndife. Saka tichita sei nezvi ma-elections apera? Yes. Kuguruve upenyu hwamira sei? Ndio vanhu vakavhota kama ezvinezvi. Imi kuri kuita kunge kusina kutombovhotewa. Manzwaka? Vanhu vari kutondibvunza. NeMadzibaba ko zvapapiko? Ndaneta kubvunziwa nevanhu veZANU-PF. NeMadzibaba kuti apapiko? Ko zvamira seiko? Vari kuda change vanhu. Vanhu vari kuda President Chamisa ndamusanyeperwe. Vanhu vari kuda President Chamisa. Musambonyeperwe dzimwe. Unotoneta kutobvunzwa. Nivi masupporters eZANU-PF neMadzibaba zvapapi? Zvapapi? Vanhu vari kuda President Chamisa. So vanhu inenge ngoti mirira isadhaki
mirira isadhaki ndozvadei kodinga vati kuti mirira isadhaki ipedze nyaya dzayo ende isu tine hope yekuti isadhaki inenge yasiyana neyemakore apera kozi kwedu kwamacentral uku vanhu vaipondwa vanhu vaishungurudzwa vanhu vachirohwa vanhu vachiurayirwa zvipfuwo vamwe vaireperwa mukadzi akatarisa mbanzwa kuchinjanirwa mukadzi wako wakatarisa uchirohwa futi but wainzwa ana tabombeko wayobva ti free and fair so masamba asiyana masamba this time asiyana kana iwe VeZimbabwe varitozoona kuti masamba asiyana ngatiti basa ranhasi makatarisana naTsabangu mashoko amukamudzi makatarisana naye ndekuti chii Tsabangu ka dangomuyambira izvozvi inzwa Tsitsi nevana veZimbabwe zvimwe zvinhu unotora munyama wokutoti pawasvika unongonzi putseke sembwa pawasvika unenge zizi waunzi uri muruwi murabvunza kungoremekedza vana veZimbabwe kuda mari kwauri kuita Tsabangu kwa kumwe wacho kunourayisa kumwe kwacho kunoita kuti utadze kugara munyika murabvunza so ndodango kurambira muTsabangu dzikama munhu wauri kukwikudza naye munhu akazodzwa president Chamisa munhu akazodzwa ende iwe hauna simba rauri kuzvipa rauri kupirwa neZANU-PF rekuti uri SG kubato kweda hakuna munhu anenzi SG hakuna position yeSG ende president Chamisa ndova nesimba mumusangano medu kwete rako iwewe hatikuzive ini ndakamirira vana veZimbabwe Madzibaba eShanduko iwo Tsabangu hatikuzive ende uchafambira mudenga izvozvi Tsabangu kufamba mustreet muafamba anourayiwa nevanhu izvozvi kutaura kwandiri kuita vanhu vane misodzi pamusoro pako Tsabangu so dzikama kubva nhasi dzikama kumbira ruregerero zvaukaita uchishandiswa neZANU-PF tinokuregerera but ukasakumbira ruregerero kutaura chokwadi nezvauri kuita izvi uchafambira mudenga ende nyika ino uchainzwa kunhuhwira wakunzi watiza nyika ino ndapedza newe Tsabangu MDC Alliance kana MDC yanga ichungamirwa navamonzora kune vamwe vakasara vachiriko dzidziso yamungadewo kuvapa sekutaura kwamaimbenge muchiita muchito monzora akashandiswa futi neZANU-PF pane vakasara kana kuti vanhu vaibhilivha kuna vamonzora vanga variko but iko zvine zvakutoona kuti varasiswa bozi vakazozviona pakati apa pavanga vakunazoona kuti monzora ari kushandiswa neZANU-PF monzora ari kushandiswa naED Mnangagwa vakazviona bozi vazhinji vakutotaurawo nesu vamwe varoti Madzibaba so kwedu uguroku variko tinototi mumwe akatomira ari kansera anonzi tesista akatoniti Madzibaba please ini ndoda kudzoka kumusangano wangu kumusangano wevanhu ndakati aiwa no problem wangu wose zvinowanika champion wangu ndakatomuti champion anobvanza zvichireva kuti munyika makuda kudzoreredzanwa ngatsuya makaona even kumatebherere ndika Thokozani-Kupe takamuda bosi Thokozani-Kupe anoshanda Thokozani-Kupe munhu womukadzi nyangwe akamboda kakushandiswa but akazozviona kuti akakurumbidza kuona akakurumbidza kudzoka kumusangano andinopanzwa akaregreta akakumbira ruregerero kuvanhu andinopanzwa ende shuwa achishanda ende makaona kushanda kwaakaita kana mumaby elections ndozvatiri kuda kuti vanhu vanotadzirana andika asi ngatidzoreredzanei bozi struggle iri kuda kubatana nekushinga kuti titore chinhu ichi asi imwe kuna Ngonzora naTsabangu nyangwe akakumbira ruregerero akaita sei azviti adzoke why aiwa type yevanhu imo vaika imhara patsetse chichaizo ungataurira naNgonzora kuti Ngonzora dzoka kumusangano uyo yazviite ngagare zvake ikoko ngaende zvake kuZANU-PF kwaari kuenda ikoko muZANU-PF akakwana unenge wakutotora mhandu uchisamba unotorerwa mukadzi unonyengerwa mukadzi masikati machena ukada kusoftana netype yevanhu vaiva hazviiti so ndoda ngokurudzira vana veZimbabwe ka vari mumatima nenyika vari diaspora bozi vana vediaspora ka ndovanoita kuti tinzi ana Madzibaba izvozvi kusimba kwatiri kuita ndivo vanotikurudzira vanotisapota anomupanzwa ngatibatane
ngatishingei pachunichi achina achiuye nyoreka so zvakuda kubatana tisavavane handika tibatane tabatana toshinga handika tashinga tinochibvuta chunhu chedu nai ndozviri kudiwa chete because ZANU-PF ka inotarisa inoshandisa mari yashandisa mari urombo ndio ngori kukonzeresa muZimbabwe manyongori because ivanhu vakabira nyika kudhara vane mari dzavo so vanotora mari voshandisa mari pasingade kushandisa mari pane pamwe panongoda rudo manzwa ngoma panongoda rudo netsitsi nemoyo munyoro chete pasingade kushandiswa mari anomuri panzwiza but ivo vanoshandisa mari panoda moyo une tsitsi une rudo nemoyo munyoro pasingade mari ZANU-PF ndio zvainoita nanzwa muchiti mune $3 muhomwe ndoziva kuti kunogona kunge kuine mamwe machampions ari kunzvimbo dzakasiyana-siyana even kana kunze kwenyika anogona kuti ini ndirega nditisi ndoda kubatsira madzibaba makasununga here kuvapa nhamba dzenyu dzeecocash kana dzeecocash $0 ecocash USD kana kuti aiwa munenge muchida kuti munhu azoya nerweseri ndo toti aiwa alright madzibaba pane munhu ada kutora neni topa nhamba kana makasununguka dzitaurei madzibaba nhamba dzangu ndoda kungopa kumatrips inandide because zviri kuitika mukoma makambozviona patinotaura tichitaura nhau idzodzidzi fazi iri kupinda inobva yaita kunge kune vamwe vanhu vanotouya kuinbox kwangu chaiko madzibaba ndoda kukupai mari yakawanda handisi kuda mari yakawanda because tiri muhondo ende tiri munhamo nomumadzudzu nomumatambudziko atiri manzoka handide mari yakawanda stereki hanomumbaza but fazi izvo zvikanzwa nhamba idzodzidzi ndifunga diaspora rese vanhu vane nhamba dzangu vanotodziziva hakuna asina nhamba dzangu kudiaspora vana vetriplec vanotoziziva ende tichipedza program iyo vanokundibatawo panhamba idzodzo vondibatsirawo nemari yebhazi vondibatsirawo nemari yebhazi ndodzokera hangu kupi kumusha anopanzwa because the time yandotaura nhamba idzi fazi iri kutonyora ende vanobva vaita kunge vana vetriplec chaivo ndichipedze zvinhu namameseji akupinda madzibaba ndibva toti champion wangu ariyo ZANU akakwana chai zvinoenda kuzviziva because vanhu iva vakaipa vanoita rudo runodarika vana vetriplec chai rusiri rudo vaida kutokuisira padhuze kuda kukuraya nokuda ende adaroka anokuti uya tisangane titore mari ndakazviitwa kakawanda uya tisangane pakandati aiwa handidini idyai zvenyu mari yenyu mwoyo wangu nehana yangu zvinosenza ndinonyumwa mukoma ndinonyumwa izvozvi imari dzakawanda dzandaramba kuvanhu vetriplec ndinogamuchira ende akatoti uya tisangane pakati izvozvi ndinotori nachampion wangu anenzi Makanyire ari kudzivara sikwako atoti madzibaba musati maenda kumusha tionane ndatoti ndokumirira champion tionane ndisandadi sandadzokera muri panzwa naindotaura nevanhu vadiaspora nhasi ndatotaura ndifunga nditosvika kuma-30 vangaitotaura navo unonzwa machampions so tichionesana tichisimbisana pachunichi because vega president havagone vega kuzvisimbisa isisu vana vari paground ngatisimbisani tivabatsira kusimba kuti chinhu chacho chifambe zvinoita kangotemirira president chamisa tomirira president chamisa hazvibudi so vana veZimbabwe ngatibatsiranei tobatana toshinga pachunichi kuti chifambe zvakanaka aya maita basa madzibaba thank you very much vana veZimbabwe ngatishinge ngatibatanei tisavavane tishinge pachunichi tisapote tirambe takamira napresident advocate Nelson Chamisa kusvika tasvika Canaan ndaona vamwe pamweya nepanyama vamwe varasika takusvika Canaan pakuda kurwa tambo kapa vamwe vakuda kubuda pabhobho ngwarirai kurasika panguva yekupedzesa ndatenda vana veZimbabwe thank you very much